Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunze aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asika naonga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuti asaine kurumza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje manje ndiri kufamba nemashoko ari kubva iwo kuna mukoma Tindo Tendai Chipara aka Dotcom aka Miracle vari kutaura kuti hanzi ucharwadziwa neni kusvika ndafa. Mashoko ari directed kuna mukoma Zigo nevamwe vese vanoti munhu wefeki kusanganisira inini. Vati zvichachinja here kuti aite munhu wechokwadi? No, anongoramba ari munhu wefake. Mavideos ake aripo panapa, you can go and check them out. Umbowo tinawo wakaita sei wakawandisa. Saka ndisingatambise nguva, ndisingapedze nguva, ndoda kuti ndipinde muvidhio muzvinzwire mega. Zvinzi kune vanhu vari kupedza nguva vachiti tiri vanhu vefake. Chakamubata baba, hanzi muprofita wenhema. Chakamudzimba. Ende ndiri kuona hangu mumamwe maprevious videos vanhu havadi nen'anga dzavo baba, havatomboda, vanenge vachidefenda, vachisupporta, vachiita sei. But at the end of the day unozongoona kuti upenyu hwako kubva pawakatanga kuenda ikoko pamwe hwakutoita wese, hausi kushanduka. Ukagara pasi ukamboonawo mavideos atinenge tichitaura aya, usina mafeelings, usina hasha, you can pick one or two things and compare. Woona kuti but zveshuwa ka zviri kutaurwa navakomana chinenge chokwadi, zviri kutaurwa navakomana apa vari kubhaiza, apa panenge chokwadi apa. Wotaura chi, wotorawo decision rako yako wega. Handitika but ndisandingapadze nguva, ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo. Toita sei? Todzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke naika. Saka panapa ndine mashoko ari kubva kuna Michael ari kutaura kuti open an FNB account using a passport, no permit required. Permit haitori na basa pamadhiri aya, chirungodiwa chete ipassport yako chete. Saka kana une passport uchida kuvhura an FNB bank account, bata Michael panamba idzo dziri pascreen idzo, womutaura kuti wabva nekuna DJ Oli, vari kutaura kuti iwewe ndiwo munhu wacho ari kuita sei, ari kuita zvinhu zvamanje manje. Right, rega tipinde muvidhio tizvionere. Pana mhomzi yangu iri kuDubai yakandifonera kanzi Oliyo wakaseka mutungamiri wenyika. Ndikati akomana maida wanditoseka, maingozvionawo zvaiitika bye zvaisekesa. But rega tipinde zvedu munyaya tinzwe zvakamira seya. There are people who are accusing us of stage managing. There are people out there, but we don't even care about them. Don't even care. Because even Jesus Christ, they accused him of the same things. Yes. Kana Jesu chaiye wakampomera mhosva ipi? Wakampomera iyoyo. Even kumuka kwa Jesu wakaenda wakabhadhara vanhu, wakati itai atorwa hana kumuka. Saka we don't care. Apa vari kunyepera futi vanhu pamberi pechaunga. Kana munhu akakuti fake ukamva wamuendesa kukoti, wamumhangarira kumatare edzimhosva, it means kuti you care, une basa nazvo. So he is lying in front of people
that's another sign inotokuratidza kuti munhu anotobhayiza. Why are you suing someone akakuti you are fake for 100,000 or offer a public apology? It means you care. Don't lie on public platform. You do care. Zvakakurwadza, zvakakubata, chakakujunga. Even iwewe urutoya uchizokomenda mucomment section, zviri kukurwadza kunzi muprofita wako uri kutemba naye, muprofita wenhema, yet chitori chokwadi. Saka ayangori mastatement ekuti we don't care, but he really cares, and chakamubata and chiri kumurwadza chinhu ichocho. Of people who are accusing us of doing dramas and stage managing. What is good is that we are happy. Ameno kuti unorwadziwa nazvo sei. Siwaridzi wacho tinodii? Tinovara chaizvo. Tinotonwa mvura, tichitodya sadza, tichitomuka upenyu uchitoenda mberi. Ameno kuti asiri wechechi yedu anorwadziwa nesu sei. Wazotonga Zigo asigithi ubuhlungu ngani. Ndira kuti ndingokutaura kuti ucharwadziwa kusvika ndafa. Ufuna ukutshela ukuthi uzazwa ubuhlungu ize ngife. Ucharwadziwa kusvika ndadii. Hallelujah. Have people who say, this is a fake pastor. Why do you worry about a fake pastor? Why? No, we are not worried. Why do you watch videos of a fake pastor? Why do you follow a fake pastor? Yes. Why? You know everything. You know the suit he wears, the car he drives, his home address. Oh, yes. Why? Go and watch wrestling. The time he starts church, you know. Huh? Why do you worry about a fake pastor? Hallelujah. Kurwadziwa nesu kureva kuti tinokuremera. Kutongotaura mirakopo kutoreva kuti anokuremera. Popo yabe sokumsinda. Kutongomutaura chete kureva kuti anokudi? Anokuremera, anokuremera. Mirakopo ndi baba wako. Yakusinda prophet Mirakopo. Hayi baba wakadaiso. Baba wako. Yeah. Hallelujah. Whether you like or not. Oh yes. Mirakopo is your father. Yes. No saka uchimutewera. Ikumlandela. No saka uchiziwa zvinhu zvake. Yeah, because he's your father. Ngoba nguyihlo. Hallelujah. Ndi baba wako. Ende unozviziwa. Uyakwazi. Pane voice rutaura kuti vaudze fambai nawo simudza. Ndokuita seiko murumbeta seiko kumacheche enyaya. Anzi chiko chamboringa muchiitawo vana. Zvakaoma. Unozvidii? Kutopfuura isu waridzi wacho uyu. Tina vanikazi vako. Unototifura kutoziva Mirakopo. Uyasa. Hallelujah. Because you should not be worried about a fake pastor. When you know they are genuine pastor, why you worry about a fake pastor? Why? Just go to genuine pastors and pray there. Kuramba uchitaura kuti Mirakopo ndewe fake. Uri kuzviona kuti pane mapounds emweya. Kula mapounds awomoya. Ucharwadziwa kusvika ndafa. Uzazwa ubuhlungu ize ngife. Abatife zvekumhanya. Wapanzwisisa? Ucharwadziwa kusvika chii? Uzazwa ubuhlungu ize ngife. Hanzi abatife zvekumhanya. Awe ndiye akatoipa backing vocalist waProphet. Vakashata. I may not know it as say Coco, but one thing that I will tell you guys on a serious note before I continue with the video, in angu personally, I don't have anything against him, and tombo rina kana kumbo mumaka kana kuita say ndinotonnakirwa nehaso rake kuti ane zvituta ane vanhu vakapusa vakaita kunge iwewe uri kumutera kuti munhu wechokwadi.
ndotonakirwa nehaso rake iroro uri kumupa mari each and every Sunday. Akatopenga mufesi uyu pazheti rake iroro rekubira vanhu, rekunyepera vanhu kuti munhu wechokwadi ka, akatoipa. He's a con artist anobhilivhisa. Wona crowd raari kubhilivhisa uyu, saka ndotomubhiga kuti aiwa ari kuhasela ende zvinhu zvake zviri kutoita sei zviri kutofaya. But katada kuzotaura zvaMwari, aiwa ngatimbomirai, we cannot put him in a same sentence, but tiri kutaura nyaya yaJesu, nyaya yaMwari, mwanakomana waMwari. Aiwa uyu munhu wefeki, whether zuva rabuda nekuleft kana nekuright. Ndakazvitaura 2 years ago, nanhasi ndichiruramba ndichingozvitaura. Munhu wefake, and I can prove it zvisina kana kumboswerera kana kuita sei. Munhu wefake iye anotozviziva. Pandakatanga kuita the first video ndichimuexposa kuti uyu munhu ndewefake uyu, akanzi nevanhu uchabviriswa holy, and how many months now, how many years? I'm still here, I'm still alive. And hanzi nemwe comment ndakaona hanzi zvinhu zvako zvichatadza kufamba, uri kushora mweya, uri kushora vanhu vaMwari. Guys, let me tell you a secret. From the day ndakatanga kuexpose mufesi yeyu, zvinhu zvangu zvakutofamba. Zvakuenda kumberi, ende ndagena weight, ndasimba, mafinances angu zvese bo. Saka ndosha kuti vanenge vachinyepera vanhu kuti chii, vanenge vachibrainwasha vanhu, vachivashandisira reverse psychology. Vobva vazviona kunge vari unique, vari superior stereke. Haana kana dhiri uyu. I'm not judging, but I'm telling you kuti haana kana dhiri, haana kana simba, kana chaanacho chekuti angakuudze kuti inini ndazonzi zvakati, ndakuita zvakati. Dai anga ane power, dai anga akapenga, angadai akadhila neni 2 years ago. Dai anga ane power, angadai akadhila naZigo, akamuinga manheru kana kuhope, akashandisa kana zvimwe zvinhu. Haana kana chaanacho, ndikukuudzai inini. Ndonyaya yanga ndangoya kuti ndikuratidza kuti hanzi tinorwadziwa naye, ticharwadziwa kusvikira afa. Hatitomborwadziwe naye, tinotonakirwa nehaso rake, especially inini. Ndotomurespecta kuti chibaba ichi uri kuona chiri kubhilivhisa vanhu. Icho chibaba ichi mukoma Dotcom, Tendai, Chipara naFreddy, zvibaba izvi zvakaipa zviri kubhilivhisa. Vamakandiwa nyaya dzavo tinadzo, rega timbovasiya zvanhasi. Timboona kuti cup clash, prophetic clash inopera sei mangwana, but nyaya dzavo tinadzo. Vamagaya nyaya dzavo tinadzo. Vakomana vekutengesa vanhu zvidhina. I remember I have a story of one of the guys akanga asingabereke. I won't mention any names, but mseko rangu pamafesi angu vantoziva munhu wandiri kutaura nezvake. Mufesi akanga asingabereke, zvichitonzi nachiremba ndiwe une problem kwete mukadzi wako. Akaenda kwamakandiwa akanotengeswa wristband. Zvikanzi kana wakuita bonde nemukadzi wako, isa wristband iroro pachinhu chako, uchabereka. Guys, that was 10 years ago, if I'm not mistaken. Nanhasi mufesi iye haana mwana. Vanhu ivavo vanozokuudza kuti wakanga usingatende, you didn't believe, you did not have faith, that's why zvisina kushanda. Ko makadi kungondiudza zvinotaurwa naApostle Chiwenga kuti shamwari, wristband iyi inoshanda but inoda faith. Saka iwewe uya nemari wombauya futi nefaith kuti ishande. Ndo zvavanokuitai, vanokutorai sematununu because makapusa, you lack knowledge. Even Bible rinotaura kuti vanhu vangu vaparara nenyaya yekusaziva. Hausi kuziva kuti hauzive, that's why uchivharwa netwafana twakapusa kudai so old. Unovharwa murume mukuru wakachena musoro, unoziva Bible, but unoenda uchinoudzwa ngano, uchinoona mafake miracles. Chii chakadaro izvozvo? Rega ndisane nazvo, rega ndibude. Rega ndibude, but zvichirwadza, zvichinakidza, zvichiita sei, tinongozvitaura.
kuzoitira one day as reference unozodzoka kuvidhio rino iri. Right now I will tell you I've got friends vanoenda kwamakandiwa vanosida I don't know for the past how many years. Nanhasi ukaona life yavari kurarama vanhu ivavo, you feel sorry. Chechi ikapera vari kumirira makombi ema 50 cents kuti vaende, marori kuti vaende. I know and I understand kuti inenge iri sacrifice, but how long are you going to sacrifice? Pakaipa kumana, pakaipa. Tine takawashwa, tine takagezwa pfungwa idzi, ndosaka tichizoita sei, tichizosvika pazvinhu zvakadai so. But anyway, ndo mashoko anga ndangokuunzirai zvamanje manje kuti mungoona. So me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.